Ndakati chiri dangerous muupenyu rudo. Nekuda kwatinoita rudo rwakaoma. Ruvengo munhu anokuenda we can prepare over defensive. Anokuda anokukuvadza wakadzikama. Rudo ruri very dangerous. Nacho vafana wangu hapo. Ndakati generation yedu mupataiti. Wozoka kuda musikana wamuti I love you. Akangoti I love you too. Wane chikwereti. Watone mari yake, watone ma news, watone the shit. Ari generation. I love you too. Wane mari yake. Uchaona mangwana wako kwa birthday. Asikuti zvakaita ndongo zvikwereta. I love you too. Watoka mawanda. Rudo rwakaoma. Izvo zvikaiteka wina wakadiwa. Eka akabuda akuda ma names.